Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Manga mati zvona muchatipa mari yachona saka tatakamirira ndo mazuva makambobuda. Alright. Imari zviye? 25. Sekuru ndewe utoyeuchidza. Ndinowandirwa vazukuru vana ndakawandirwa Ah. zvekuti. Wakamira? Takaenda kuoffice sekuru vakomana vakati chimirira kuudzwa dzimwe nhambo sekuru anogona kutaura vakasvikirwa. Oh. Saka tenge chimirira kuudzwa kana program vakati vazonotsvagirwa hembe vakatikumirira sekuru kuti vatiudze. Ah, alright, ah, no problem. Anofanira kupfeka mateneti. Mechi? Mateneti. Mateneti. Ndizvo here? Ameno bvunzai kana Inzi chiko naye marimbo? Mateneti. Mateneti. Right, zvakanaka. Ah, no. Ndakazogara pasina mbuya. Tikati mwana uyu anofanira kuenda anofanira kuenda kuchikoro. Anenge achimbofanira kuenda. Anofanira kuenda kuchikoro. Namai achimuona basa. Oshandira mhuri. Saka ndizvo zvandikaronga nambuya izvezvi. Saka mari yacho mangwana makuseni munoenda munomboona kuti zvigadzirisike. Mino mungane dzimwe nyaya dzamanotaura here kuruzhinji rweZimbabwe? Amene ruzhinji rweZimbabwe ruri kukubatsira here? Tinotenda zvechokwadi ruzhinji ruri kutibatsira. Tukakwanisa kuwanawo hembe dzaRuvimbo, tikakwanisa kuwana accommodation yekuti tigare. Nasekuru Kanengo vakakwanisa kutisumudzira kuti hazviite kuti murarame kunge vaitofemerwa. Murarame pasina imwe mhuri, endai munotora vana muuye mudye chandinenge ndakupai ichocho ndochamuchadya nevazukuru vangu. Saka zvechokwadi ndoda kutenda sekuru Kanengo, tiri kudya tichiguta, takagara zviri sefi. Munhu ari kutichengetedza achitaura kuti amai vaRuvimbo imi muri mumaoko mangu, handidi kuti mufambe fambe nekuti muri mumaoko mangu. Saka ndoda kutenda sekuru Kanengo neaccommodation yavari kundipa nekundichengetedza kufamba kwese kwandakaita. Vakandipa mari yekuti ndikwanise kunonotora vamwe vana vadiki ndiuye navo kusvika pari nhasi. Vari kungoramba vakangomira neni, saka ndoda kungotenda nemwoyo wavainawo nemhuri yeZimbabwe iri kupota ichindipawo zvekupfekedzawo nhumbi dzaRuvimbo nekundibatsirawo. Zvinhu zvandinongotendawo kumhuri yeZimbabwe. Handiti. Ah, tinotenda. Eh, pane dhishi randakauya naro nezuro mapiwa? Ah, handisati. Havasati? Eh. Okay, pane dhishi raka nebhaketi zvakatumirwa nemumwe mudzimai kubva kuSouth Africa. Ndobva ndanotora paroadport nezuro, ndobva ndauya nazvo, ndobva ndazvisiya panapa. Ndinotenda. Zita handichaziva kuti akati zita ndinonzani. Ndinotenda. And kuti nditi aida kuti zita rake ritaurwe here, asi munhu andoziva kutiwo akangopawo nechido anzwawo kuti ah ndo pamatakambotaura panofunga maitaura kuti hapana dhishi remwana kuita sei. Eh, saka ndinyatsonzwa sekuru vati eh, imimi nemhuri yenyu vako kubvisai kumusha kwamuriwo. Eh, mogara munomu imimi vokutsvagirai basa ramunenge muchiita sei muchishanda. Uyewo zvakare vari kuti Ruvimbo kana achinge abatsirwa anofanira kudzokera kuchikoro odzidza kana kusvika kuyunivhesiti kusvika paanenge achiti ini ndaita sei ndaneta. Handiti manzwa izvozvo? Handiti Ruvimbo unoti chine zvitaura nasekuru? Sekuru vari kuti ini ndinoda kuti Ruvimbo kana uchinge wabatsirwa mwana wako zvemwana izvi, mwana anenge akuchengetwa naamai, handiti? Wangoti simbei simbei wodzokera zvakare kuchikoro wodzidza kusvika waneta. Vaita basa zvavo sekuru, asi pachinhu chonyanyondibata bata tete wangu ndofunga vakutora advantage yekuti ndakambobatwa here ndiri grade 3. Zvavari kufamba vachitaurira vanhu kumusha vachiti nhumbi yoine mwana iyeye aiwirirana nababa wake, aizivana nababa wake. Ndopandirichingosvika kumusha ndozvina ndikatanga kunzonza ndaizivana nababa wangu kuti zvozvo ndizvo vazosvika pakundipa pamuviri. Amai vangu ndo vakaita izvozvo, baba vangu varire neni, asi amai vangu vanga vasipo. Zvinhu zviri kundibata, asi ndinoti Mwari vanoti panoshungurudzika munhu usatonge uriwe. Ndoda kutenda mbereko yasekuru Kanengo. Sekuru ava ndakanga ndisingavazivi, taita vekutoonawo vachibuda pamaTV tichitotya kuti ah, panhu pakadai so chikomo chinorema kudai tinochisvikawo here isusu nherera tinenge tiine matambudziko. Asi mwana wangu paakanzwa mashoko aya akabatikana akaradza kuchema. Ndakamutaurira ndikati, Ruvimbo, zvese zviri kutaura zvakanzi nasekuru hazvisinei maturo, ndichamira newe chero vakataura zvinengei nezvinengei. Ndinongoti kana paina sekuru Kanengo nemhuri yeZimbabwe naMwari mutsvene unotonga, tinokunda, nekuti ina handina chandinoziva. Ndakanga ndiri munhu ndairarama upenyu huranda. Ndakuzozviona kuti zvaitaurwa nevanhu kunzi dzimweni dzenguva kukadatya kuriyambutsa. Ndoda kutenda sekuru Kanengo nemhuri yeZimbabwe, vanhu vaMwari. Handina chandiri kushaya panapa, kana kuti nditi ndinorira nenzara, kana kuti nditi ndine musi wandakaisa hana parutivi ndakasuwa. Aa, ndiri kugara zvakanaka ndichichengetwa nasekuru Kanengo. Anototi pese pawaira pano, muzukuru wadya here? Kana ukasaguta unofanira kutaura kuti hauna kuguta. Nemhuri yangu takagara zvakanaka. Saka ndinongoti kune uyo wese ari kutaura sina maturo, ini ndinongoti akaita mhosva yake ngaatongwe nemhosva yake. Poshi piri, ndinoti uyo ari kutaura izvozvo achirwadziwa neni, Mwari ndovachaziva zvekuita, nekuti inini ndakarwadziwa zvakanyanya neupenyu hwandakararama ndichishingirira kuti mhuri yangu yarike. Handaunge ndichiziva kuti tichasvika panguva yakadai. So saka Mwari vanenge vakatuma munyaradzo wavo akaita sekuru Nganengo vakamira neni, zvekuti pamwe ndingadai izvozvizvi ndakazvifushira naRuimbo nevamwe vana, ndapererwa kuti ndichararama sei. Asekuru vakakasika kumhanya vakadefenda life yangu kusvika pari nhasi. Vakuda kunondigadzika pakanaka kuti ndishandire mhuri yangu nekuda kuti Ruimbo aende kuchikoro. Saka zvinhu zvandinongotenda kuti dai Mwari agona kuvaropafadza namukoma Robert Takumanei vari kumira neni, vachindifonera, vachindibvunza kuti zvaapapi. Kuna vamwe vanhu vanotumwa naMwari, nemhuri yeZimbabwe iri kundifonera ichiti, "Amai, tiri kukunamatirai kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka." Saka ndoda kungotendewo Mwari kuti nemhuri yeZimbabwe namukoma Robert nasekuru Kanengo nevese vari kupota vachindinyaradza, ndoda kukutendai kuti Mwari vakuropafadzei, vakukomborerei nekusingaperi, murambewo makamira neni kusvika nekusingaperi. Ya, tinotenda. Ruimbo, hongu, ndazvinzwa zvokufamba zvichitaurwa natete, mashoko anodzimba. Hatizivi kuti vachaneta rini kutaura mashoko aya, asi ndiri kuti inini sekuru vati, iwewe Ruvimbo, ndoda kuti kana uchinge wabatsirwa mwana wako zvimwe chete zvina mai ako, hapana kana chamunotenga. Handikunzwa? Hongu, amai vanenge vachienda kubasa, hapana kana futi chamunotenga. Sekuru nemudzimai wavo ndo vanenge vachiita zvese izvozvo. Iwewe Ruvimbo wodzokera kuchikoro, wadzokera kuchikoro wodzidza kusvika wati, "Sekuru, ndaneta." Handichada chikoro. Handichada chikoro. Unzwa zvozvo? Ndosaka ndiri kuti nezvataurwa nasekuru izvi, handiti unoti chionazve kunzwa kunzi, "Ruvimbo, hongu wakatadzirwa, ndazvinzwa muzukuru wangu, asi ndakukutora," handiti? Paugadhijeri uyo waida. Wodzidza kusvika wati sekuru wega kuti, "Sekuruka, chindiregerai ndiende kubasa." Ndinoda kuti iwewe unoti chini zvoita se zvokutaurwa nani nasekuru ava? Ndoti sekuru anenge wandibatsira bhozoti nguva nenguva ndaifunga, saka ndichazove chikoro changu chatogumira munzira here? Handinozviona. Saka sekuru vati, aa, kusvika wati, "Inini handichada kuenda kuchikoro," handiti? Kana zvokuti mwana azodyei, mwana azoita sei, sekuru vari kuti siyana nazvo izvozvo. Ini ndinotoita sei, vachachengeta muzukuru wavo iyeye. Tetomba zita pano. Handiri kuzvinzwa? Saka sekuru vari kuedza kuti handisi kuda kuti urambe uchifunga zvekumashure, kana vamwe vanhu vanouya vachitaura mamwe mashoko asina nebasa rese. Ndakuchida kuti kubva nhasi, handiti, wochifokasa neupenyu hwako zvichienda kumberi chete. Handinyatsovanzwisisa? Zvana tete vari kutaura zina nebasa rese, zvavanofanira kuita manje, Ruvimbo, kana tete vakataura kanenge uchiti dai vachiziva kuti kumberi kwangu ndakarongerwei nasekuru. Handiri kunzwa? Saka itoseka kuti, "Ah, tete, ndamuchiziva nekuti sekuru vari kundichengeta zvakaita Chocho sei." Chokwadi, mukoma Robert Tafumanisa, ndike nezuro mwana wangu akachema. Zvinondirwadza ndichiona Ruvimbo achichema. Akachema shaura kuti, "Mama, nekushungurudzwa kwamaita inini, dai Mwari vandikomborera ndagona kushanda, ndagona kunyaradzai." Akasvika pakuzonyaradzwa nasekuru epana, vakati, "Ruvimbo, wakanzi nasekuru Kanengo, wakanzi usafungisise, ingwani sekuru vanewe, ingwani Ruvimbo." Zvikanzi, "A, ndiri kunzwa kurwadzwa nemashoko ari kutaurwa nehama dzabao." Ndikati, "A, hazvina basa Ruvimbo, yongoisa maoko aMwari, but zvinhu zvinondirwadza kuti vanhu vafanira kutaura mashoko akadaro." Eka, but tiri kuti ka, mai Ruvimbo, vanhu ava vacharamba inge pamuchato vanhu vanotaura parufu. Vatombozive ukama wakupindira mwacho mune bhaudhi akupota achiti anotura mashoko anouya kumba kwoda kutibvunza kuti maagara zvakanaka. Sezvezvi zvatakatobuda akatoenda kwaMurehwa musi wemande, unoona dhedhi wangu unoudza kuti pamba hapasisina munhu. Ehe, hapasisina kwandi. Ndiro zvavaida here, baba? Wakakanganisa upenyu hwako. Saka chimwe chavachada chii kuti pamba pagara? Ini futi nema amai Ruvimbo, honaika, hongu, maronda anogona kunonoka kupora, marwadzo acho anonge achiperawo mbichana mbichana, asi chikumbiro chasekuru ndichitaura ini ndakaita sei, ndakamirira sekuru nekutaura kwavakandiita, nekuti dare iri rekuti vakutorei vakandiudza pasaidi, handiti? Ndosaka pamwe pacho makaona nezuro ndakambouya ndakakutsvagai, tikaona musipo. Ona, zvakanzi sekuru akazoti unozodzoka mangwana ndo amai Ruvimbo voya naRuvimbo ndovataurira kuti imimi amai Ruvimbo sekuru vari kuti handichada kuti murambe makatarisa kumashure. Imimi ndimatobaba ndimatochi amai. Handini mazviona. Sekuru vari kuti hongu dzimwe dzenguva zvinogona kuzongoti netsei nepababa asi zvimwe zvese vana venyu handi mune vamwe two. Sekuru vari kuti ndinoendesa kuchikoro. Ruvimbo anoenda kuchikoro. Imimi ka mongotsvagirwawo basa rekutiwo munozongotiwo rekushandawo muchingoti mari yangu chii hameno kuti mari iyo munoishandisa chii asi yeschool fees iyi muri kunzi chiregai kufunga nezvazvo yevana vatata inini sekuru Kanengo ndakuchiita take over ndichiita sei zvinenge zvanetsa asekuru apo mumwe musi panezenge pakuda kanhu handi kapei kenyu munenge muinako ehe handini muzviona nezvimwe zvanda kutokumbira kuna sekuru kuti kana zvichikwanisika vandipewo rori yekunonotakurawo midziyo yangu yandakasiya ndarongedza pamba ipapo. Okay. Handiti ka. Saka ndanga chida kutanga ndanotora hanzvadzi yangu kuti indiperekedze ndinonoonekana atezvara ndobva ndangotora zvinhu zvangu nokuti nangu handiri kunyepa mwoyo wangu hausisiri pamba ipapo. Ndikungoti ndikatsika pamba ipapo musi wandakatoenda sekuru vakambenge vanditi ah mai vaRuvimbo muri kuda here kuenda nemwana kuti munonokwira bhipi ndikati aiwa sekuru zvikana sekuru aiwa ndazoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka chioyi mari yebhazi muende munotora chi vakomana zveshuwa ndakasvika vana zvakaoma ende vanhu vachiita kusundidzirana vana vangu kuvaramba vana vangu vachiti nekuti amai venyu vakaenda kuHarare vakugara kunodhura vakugara life yakanaka saka imimi rambai muina sponsor wenyu ende yachakubatsirai kusvika amen isu hatisinei nemi. Amai vako vakathreatena baba wako vachivanyepera ndikati inini pakaitika nhau iyi ndakanga ndisipo ndakatorohwawo ko kushungurudzwa kwandaita kwese kune murume ndichiuya kwamuri maitadza kuti mukanzele hama yenyu maitya kutemwa nedemo saka inini ndinawo maida kuti ndife here? Havana chavari kutaura vari kungotaura vari kusaidi asi ndakazongoti aiwa sekuru vakataura kuti iwewe zvese zvichauya unotaurira inini ende iwe ndikukumbira kuti usadaire vanhu ivavo ndichaziva zvekuita navo. Saka vana vangu ndakauya navo vana vari kuratidza kuti vari kutamba zvavo vachifara. Pandakasvika vakachema neshungu zvakanyanya vakati matanga tafunga kuti matitiza ndikati aiwa ndanga ndichimboenda naro kuchipatara. Saka pandakavataura ndikati ah zvanzi nasekuru huyai. Vana ivo vakaratidza kufara nanhasi vana vari kuratidza kuti vanotone mufaro vanenge vachitamba vachidya vachiita zvavanoda. Vakati ah mama tanga singatombozivi kuti kunze kune mufaro wakadai muupenyu hwatairaramiswa nababa vedu. Mumwe musi vakatombosvika pakuti ah sekuru kana waya mama mutideedze da kutaura navo kuti sekuru makaita basa makatitora vana vekuti nanhasi mukada kuzviongorora vange vakabatikana asi nekukanselwa kwarutwa nasekuru vachigara pano ndikutoona kuti zviri kuchinja kunyanya mukomana wenhamba 3 ainzi Leroy mwana aibatwa nekutya zvakanyanya zvokuti aitongoti kana akasangana nemukoma Robert mukangomuti hei mwana aibva aoma kuratidza kuti upenyu hwacho zvazvakamuomera. Asi izvozvizvi ipapa vari kuswera vachiita zvavanoda saka ndoda kungotenda kuti Mwari dai maropafadzwawo sekuru Kanengo nemwoyo wavo vasaitira inini chete asi vagoitira vese nehomwe yavo igone kuropafadzwa nezvese nematara yavanobata agone kutambanudzwa. Ndoda kungotendawo nekundichengeta mhuri yangu. Vaita hanzi amai Ruvimbo makugara kunodhura muna sponsor wenyu ikoko saka achigara ikoko minamato iyo wakabva wadairwa. Handi mazviona maakupi zvinezvi kunodhura muna zvavaishuvira izvo kuti garai nasponsor wenyu asi chikuru ndechekuti vana ava vane dzinza ravo vane hama dzavo kune hama dzavo dzinowiriranawo nemi navo vana ngavaonane nechi nehama dzavo sekuru vari kungogamawo apo kuti zvese asi ukama uhu haufanirwi kuita se wabva vana kumusha kuende kuku kuna nasekuru uku paholiday vachiita se vachienda. Handiti mazviona. Handidi kunyepa zvangu kuti nditi kuna sekuru vavo kune chakaipa. Sekuru vari kutotendawo sekuru Kanengo sesponsor. Nokuti sekuru pavakataura mazuva pandakavaudza mazuva vakataura kuti ah inini muroora ndandakatoomerwawo kuti ndichatangira pai ndichaenda nekupi handina chandinoramba chese chavanenge vachida kana vachida kutondifondora kuti vataure neni vakasununguka handina chandinoramba. Ndozvavakataura vakati vazukuru vangu kana kuri kudzoka vanodzoka vachindiona. Hapana chakaipa chavakambotaura handiri kunyepa. Handiti aiwa handizvozvo tinotenda. Iyo nyaya yapapi tinzwe kuti iri kufamba sei ikoko. Vaka musi wataifunga kuti vari kupinda mukoti takazonzwa chinzi vakatongwa musi wa 26 asi ini nemarwadzo ari pakati pemwoyo wangu handina kukwanisa kuti ndiende ikoko kwaMurewa kuti ndinovaona. Vakangorairawo vakaenda kunovaona vakati mundimhoresero amai Levi. Chibva ndangoti ah inini ndiri right zvangu nevana vangu. Vandangoti ah inini ndiri right zvangu. Asi vari kunzi ivo vari kuramba mhosva kuti ini handina kuabusa Ruvimbo. Saka ndakangoti aiwa inini handitonga handiite sei. Munhu anoziva mhosva yake zvazvinoita munhu kana achinge akaita chakaipa. Ini ndakagara nasekuru Kanengo pano ndikaita chakaipa sekuru vakati wanditadzira mwanangu. Ndinoramba asi ndichiziva kuti ndiri mutadzi nokuti ndechida kuzvichenura. Asi vanoziva ndo vatongi nevayananisi venhau yaVimbo nababa vake. Saka ndakangomirira mhinduro yaMwari nanhasi. Ndichingoti akatadza mhosva yake ngaatongwe nemhosva yake. Ini handina simba rekutonga asi hurumende ndiyo inotonga. Handiti. Ah, tinotenda. Sekuru, muri mai Ruvimbo naRuvimbo vati vagamuchira e, chipo chamavapa chekuti aiwa vazukuru nepandinogonawo ini ndakukutoraiwo kuti mutangewo upenyu hutsva hongu zvichida vanhu vanogona kufungidza kana hanzi hanzi kuna sponsor vanhu vaakufungidza kuti aiwa vanenge vachidya chingwa nemazai nebacon everyday vasingazoziva kuti aiwa kungotiwo muzukuru aite se awane pekugara nekuchengeta mhuri yake pekuchengeta mhuri yake vana vachienda chikoro mm. because baba vamukati meusungwa mm. baba vachakwanisa kushandira mhuri yavo mm. eh, vanenge vari mukati mejeri ende jeri handisi kurishora zviri right nechikonzo chekuti Tichida kuti kana munhu achinge akanganisa anofanira kupiwa mutongo wake waanorangarira mm. nguva nenguva achisvira kuti ndakatadza mm. pasi nekudenga mm. e, hakusi kuti nini ndinowana zvese ndizvozvo kana kuti ndichapa chimwe chine majarini every day mm. e, pandawana chandawanawo kudyawo mm. ndinofanira kubatsirawo Eh, vari kunze kunze kwenyika vari muno muzimbabwe handisi kukumisa kuti musavabatsire mm. nekuti wawana sponsor sekuru kanengo mm. sekuru kanengo vakawandirwa nezvekuita vanogona kukangamwa mm. kana kushaya nekuti ndiri munhu wenyama saka iwe neni uri kuona vhidhiyo iri nokunzwa ngatibatsirane vafonerei kana dziri mari dzakuda kuvaisira vaisire panhamba dzavo mm. chamuda kuvapa vafonerei nenhamba yenyu yefoni kuti taona zvakati mm. tichibatsirana kuti zvinhu zviite zvakanaka mm. nekuti ini ndangonzwawo tsitsi ndikati gandivatore mwana aende chikoro adzidzise bcause musikana akati ndoita mukati jeri saka toda kuti aite mugadhi jeri kuti kana ukazouya anozokurova chaizvo wewe kuti wewe ufanike vanhu nemarepa vanenge achirohwa chaizvo ah, vanhu vakaipa chaizvo eh. kana majastiti akamborepa ari mwana mudiki akazonotonga baba uchingonzi irepi isu anotanga kuseka ati very good mhondi dzangu dzedzawe mm. anokukanda mujeri zveshuwa mm. Saka aiwa ndinofara zvangu zvikuru, ndinotenda ruzhinji rweZimbabwe muri kugona zvakanakisa, ndinokutendai. Vamwe vari kutumira zvinhu kubva kuSouth Africa zviri kuuya pano, dzimwe hembe vari kutumira, aiwa ndinotenda. Hongu eh, hembe muri kutumira asi imbada chikafu. Eh, ndizvozvo. Eh, musati munhu ane nhumbu anonetsa. Ndakaona mbuya venyu pakamboita nhumbu yechimwana changu chekupedzisira ichi. Eh. Aona kukudza kuti zvisofa ndiri kuda eh, dragon. Pakati peusiku. Eh. Kana ndiri kuda bhega eh. pakati peusiku. Saka rumba afanira kuva nemoney pocket yake kuti kana because murimba ache mwana ndizvozvo. Ada tumaswiti, eh. ada tumabhisiketsi, ada tunhu tunonaka naka twetwe. Saka aiwa mukandiro kana aneka 50 cents, ikesha idhure kama mazuva ano. 50 cents umukanda mm. 50 cents. Kana 30. Ah, inenge ito right iyo. Handiti ka. Mm. Eh, ndiyatotaura ndine imwe amai nababa vari kuUK mm. vakanga vanditumira zvimeseji vachiti vari kuuya muna March mm. vachiti inini ndoda kutora Ruvimbo mm. naamai vake mm. ndovachengeta e, kumba kwangu saka ndichataura navo ndovati sekuru Kanengo ndodanho ravatora mm. e, imimi mungachipinda nepapi asi kundoona kuchengeta kwacho kunenge kuri kumwe chete ehe saka ndichavaudza kuti sekuru kanengo ndopavaita apa zvichida ndogona kuzoti kana vachikwanisa kuti mutaure navo mozoona kuti kana kuti mungagamane sei kana kuti ivo vanongoitawo zvavo nekusaidi kwavo here zvakamira sei ndichavabvunza ndozwa kuti zvakavasunungukira ivo amai nababa ava ndezvipi ndokuzivisai zvakanaka aiwa no ini nangu handisi kuti inini ndinogona sireki mm. kana kuti ndiri number one handisi number one tinongobatsirana ndizvozvo nekuti pazvinhu izvozvo dai takanonoka mm. pakaruvimba aigona kufa mai acho aigona kufa saka kuedza kudzorodza kuti vanhu vararame because munhu akagumirwa izvezvo takutoanoita kunoona munhu atogumirwa izvezvo mm. atora tambo atozvisungirira mumwe agumira izvezvo atora mushonga ano mm. saka kana uchinge wagumirwa pai pai enda kune vamwe madzisawira ubatsirike kuti ndakundikana zvakati zvakati. Unobatsirika. Merundo ndakaona kuti munhu anga agumirwa, ndakavatora. Ndine umwe muimbi futi anga asangana nemaproblem, ndakamutora, ndagara naye panapa, ndakamutaura taura naye. Toda kuti tivake nyika yedu, vanhu vedu vararame, tisatukanidzane, tisapopotedzane, tisamwe zvinhu zvakaipa. Kana uchinge wakanganisirwa, gamuchira zvinhu izvozvo, tobatsirana kurarama, tobatsirana kutaudzana. Kana waona kuti wanetsekana, kana uchinamata, enda kwamufundisi unotaura nyaya yako. Kana hama neshamwari, sunungwa kutsanangura. Kana wafirwa, udza hama yako, zvinobuda mukati mana mako. But ukaramba wachichengeta, unosvika nazvo parufu. Saka handina mashoko akawanda. Tinotenda sekuru. Chakakosha mai Ruvimbo, zvina nokurara nenzara mine peace of mind. Handiti ka? Tinotenda. Chinenge chanetsa, nhamba dzangu munadzo, nhamba dzasekuru munadzo. Sekuru vanogara kazhinji kana vari busy, inini mukangotadza kundibata munongotumira meseji, toona kuti mungabatsirike sei. Tira kuzoona muzukuru wedu isusu pano. Tira kutoti kuti mhuri yeZimbabwe tipe mazita. Izvi so far, ndoda kuti mwana we kana achinge aberekwa, kana tomboti ari musikana, toda vanhu 10 vandiudza kuti anonzi nhingi. Ko kana ari mukomana, ndoda vanhu 10 vakadzi. Isai zita renyu ramunofungidzira. And ndichapa zita iroro kuvaruzhinji reZimbabwe kuti kana vanhu 10 ka muudza kuti mwana wedu anonzi nhingi, handiti ka? Kana vari varume, abuda ari mukomana, ndokuzivisa zvada taane mwana. Mwana ndiwasekuru Kanengo. Taane mwana, mwana wedu akunzi, tipei mazita. Saka dati mugare mandiudza mazita amuri kuda kundipa. Handiti ka? Ndapa mwana wedu, mwana waRuvimbo, kuti achanzi ani. Saka ndoda kuti muvhote izvezvi, munipewo mazita. Moya kuWhatsApp kwangu kana kuFacebook kwangu, muchiti sekuru mwana anonzi zvakati, kana kuti ndifonera direct. Sekuru, kana ari musikana anonzi nhingi. Ndoda kuakadzi vandipe zita revakadzi kuti mwana achanzi nhingi. Ende zita iroro asati nditore ndumpe ndini, ndoda kupuwa nemi vazukuru vari kuona nguva ino yekuti mwana uyo achanzi kana Matilda, achanzi kana kuti Kingdom, mazita mheno, kana Tadiwa Nashe, kana kuti Zvamwara, mheno. Ehe, saka ndakumbira vazukuru vangu kuti izvezvi so far ndikumbirawo zita, mundiudza kuti sekuru kana mwana ari zvakati. But ukamupa zita ka, wotomupa nechipo mwana. Ndizvozvo. Tobhadharisa Ndizvozvo. certificate. Handiti ka? Aiwa, tinotenda sekuru. Ndatenda hangu. Baba vakanga varipo vachimira sababa. Ndakambovaudza nhau iyi, vakada kuti vaedze kuigadzirisa. Hama dzake dzaida kuedza kugadzirisa nyaya iyi, asi murume wangu ndainyatsoona kuti ane mweya weumhondi. Ndaishingirira several time ndichiti ndiyarutsewo vana vangu Ruvimbo, Lefson naJohn vakure ndakakipa rudo rwavo. Asi ndaenda kudaro, murume uyu mushure mekundishungurudza aindipomera mhosva yekuti ndinopomba ndisina chandinoita kwaari. Asi ndaingoshingirira ndichirohwa munharaunda mandigere, muvillage memaChanetsa imomo. Sabhuku anotoziva kuti ndinoshingirira kurohwa. Mumwe musi ndakamhaiswa nevana vangu vachirohwa vachinzi madofo. Mwana ane 12 years nezvaagrade 7. Ndikaenda kunomangara nyaya nevana vangu tiri vatatu. Mukomana anga akuno kuHarare past 1, ndobva taenda kumapurisa. Mapurisa achibva atipa tsamba, ndobva taenda nayo, ndobva anopiwa nemupurisa wasabhuku tsamba, ndobva aibvarura tsamba yakati nini handiende kumapurisa. Nekuramba ndichinzwa tsitsi pamusoro pevana vangu, ndaingoramba ndichingodzengera ndichiti ndikatiza ndikapotera kuraini makuseni, ndodzoka ndoona kuti vana vangu vacho. Asi musi wacho iwoyo nemarovero akandiita, ndakarwadziwa. Ndikati nini regai ndimbopotera kuhama dzangu ndimbozorodza pfungwa, ndisingazivi kuti murume uyu itori mhondi ichasvika pakuabhusa mwana wangu. Pakazotaurwa naye iyi, vanhu vakaungana, mwana uyu ndadzoka kubva kuDarwin akageza, ndobva anditi Handira "Mama, kunzwa, pamakaenda kuDarwin chii changa chaitika? Pandakaenda kuDarwin, murume uyu akanga andirova achiti inini ndiri kumuhurira. Inini ndinoenda kuchechi inonzi St Johns, ndoyandonamata. Saka pakauya baba, vakauya vatinonamata navo, vachibva vasvika vachiti ndinoda kuti ndikuvhurirei chechi yekuti munamate. Tikatoenda kwasabhuku, tikatokokorodza vamwe vese vatinonamata navo. Ivo vakanga varipo, vakatotaura nababa ava. Saka panguva iyi baba vaenda vakandibvunza usiku kumapast 12, vakati murume uyu anga avinge. Ndikati, "Ah, baba ava vanga vauya vachiti ndikuvhurirei pekuti muite sei, munamate." Zvikanzi wo vanga vauya kuti ndikuvhurirei pekuti munamate, imimi mutori pombwe, muri pfambi. Ndikati ko inini ndahura nani wamunogara muti ndichi ndiri mhombwe? Takarara makuseni, ndibva ndatora badza rangu. Vana vangu vabuda vaenda kuchikoro. Ndine munda kuseri wanda ndakakumbira wamwene vangu kuti ndidyare nyimo, saka yanga nguva yekukohwa. Bva ndakunochera nyimo, murume uyu akanditeera kumunda kwekwe, ndobva atanga kundishungurudza, bva andorova kumunda kwekwe. Nekurwadziwa kuti asi inini upenyu hwandikurarama ndinosvika kupi murume uyu achindishungurudza? Zvo zvakadii hangu kuti ndisuduruke, ndimbozama kumbonozorodza pfungwa. Ndopandakasuduruka. Handina munhu wandakaratidza panharaunda apa kuti inini ndashungurudzwa nemurume, nekuti kana dai ndaida kutaratidza munhu angori violent, vanhu vaidziedza kutomutsura wototaura muromo kuti mukatonditsura ndinotowedzera kutorova mukadzi uyu. Ndakangosvika nekutya ndichibva ndatora mari yanga iri mumba 30 dollars yatanga takatengesa zvidhina, ndobva ndangorongedza hembe dzangu, ndobva ndauya nepano pamunin'ina wangu, ndobva ndamutaurira ndikati, amainini, nokuti amainini ava ndo bhesi yangu yandotamba nayo mudzinza randakaroorwa, amainini, ndozvaitika, inini ndakumboenda kuhama dzangu, chibva ndaenda kunana sisi vangu. Ndaenda kunana sisi vangu, ndakazotanga futi kurwadziwa mwoyo semubereki akabereka. Ndikati, ko vana vangu, ana bamunini vakundidzoreredza. Ndikati, ko vana vangu, ndinoita sei kuti vana vangu havaite sei vararama upenyu hwekuti vanoda mother's love? Ndakadzokera ndarangarira Ruvimbo, John naLeroy, ndobva ndadzoka. Musi wandakadzoka wacho naye murume akaratidza kupenga zvine masimba achida kundidzinga. Ndobva ndanodeedza sabhuku, ndobva auya, ndobva atikansela. Makuseni ndobva anodeedzwa futi murume kuti kanselwe, ndobva akutanga kupenga futi, ndobva angosumuka nyaya isati yatopera kutongwa mudare, ndobva aenda. Tazogara ini mwana wangu handina kunge ndaziva kuti akazvitakura, nokuti akanga andikumbira mapedzi. Tete vacho ndo vakazvitakura. Ndikati, ah tete, mwana waye kana akazvitakura ini handingazvirambi, nepamusana pekuti inini akatondikumbira mapedzi ndikamupa chi mapedzi. Nanhasi proof yemwa mapedzi itoriko kumba. Mwana uye uye manje nekushungurudzwa nevamwe munharaunda, nokuti nyaya yakaitirira papublic ichitaurwa sepublic, saka munongoziva panoitwa zvekuti panoitwa makuva panenge paine vanhu vakaita sei vakawanda. Nyaya yakataurika taurika. Inini ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari, ndasingatarisiri kuti baba vachandiabhusira chi mwana wangu. Ndobva ndangoti, ah baba ava, kuti ingava mhosva yekuti vari kupomerwa here? Mwana uyu manje nekushungurudzika akangobuda, ndobva angoenda. Azodzoka ndopandakazoona kuti mwana wangu ane nhumbu. Saka ini ndakanga pandakanzwa nemunin'ina wangu achiti mwana wako anenge ane nhumbu nemukoma wangu, ndakafunga kuti mwana uyu anogona kunge aine vamwe vakomana vakaita musikanzwa navo. Chiregai ndichiita sei, ndichiona kuti ndoita sei kuti ndinogara nemwana wangu pasi anditaurire kuti nhumbu yaainayo ndeyani, tozotora action. Handi mukuzviona zvokuti nyaya yakatomboenda kupolisi ibva yashaya value, nokuti mwana angaite sei anga asipo. Plus ini pandakabvunzwa nemapurisa ndakanyatsotaura ndikati, ah inini mwana wekuti ndigutsikane kuti ane nhumbu handina umbo uzere, nokuti akambondikumbira mapedzi. Ndo pandakazobvunzwa vamwe nechikuru, zvikanzi, aiwa, munhu anogona kubata nhumbu asi anokamura. Bva ndati, wo, zvikanzi e. Ndo pandakangoti, ah pamwe ana nhumbu mwana uyu. Azouya dombo rake rakura kudai so, nokuti akanga achiita senge ari kutya, semwana akanga abviswa kunzi ukangozvitaura chete, munoziva zvinoita vana vadiki. Azouya mwana uyu, ndobva akasvika, ndobva atondiona ndakadai so. Mai vacho vatiza kumusha futi, vauya neziso ndarohwa nababa vachona. Rakazvimba. Ndobva ndauya panapa, ndakuti ndakuenda kuhama dzangu. Kana baba vati achimbomira chimbogadza nyaya dzacho, Mwari zvavanongoita kana kuda chokwadi chibude pachena. Mwana uyu akabva angosvika ndiri panapa. Mwana uyu paakangonditi ba nekurwadziwa neupenyu hwatinorarama, achiziva kuti tinorarama upenyu hwakaoma, akabva ati, mama, ndiri kukumbirawo kana mai kwandirikumbira kukumbira regero, ndinoda kutaura chokwadi changu chiri pamwoyo pangu, handakwanisa ndikubudirei pachena, nhumbu yandinayo iyi ndeyababa. Ndinoshungurudzwa hama dzangu, ndibatsirei, handina rugare. Murume anondirova kunge mombe, zvekuti dei kunzi munokwanisa kuenda muvhileji rinonzi nemachanetsa mosvikobvunza vandinogarisana navo, vanotaura kuti munongosvikobvunza senge muri kubvunza nyaya tikutsvaga Patience Magara Mombe, ihama yedu, vanokudzai kuti haasati asvika kumusha here. Mwana iye anorohwa kunge mombe. Ndinogona kurohwa, ndobuda usiku mapasi 12, ndomhanya kumarai, ndodzoka, ndaitoo ndiri kushingirira vana vangu, asi zvakaoma. Upenyu hwandairarama hwanga hwakaoma. Ndasina tarisiro yekuti John Karonga achandibatira mwana wangu Ruvimbo. Saka Ruvimbo auya pano akuonai paakati amai ndoda kutaura chokwadi, akakutaurai kuti chii? Akataura kuti ndakabatwa nababa, sematsananguriro ari kuitai vakangotaura vanhu vese vari muno, hama dzababa vacho dzanga dziri muno. Mamuna tete neni namaiguru vacho, tatiri four, ini natete naivo maiguru vangu naiye mwana naiye nasisi vavo vanga vauya nemwana kwanga akatiza achidi. Akabva ataura kuti ndakabatwa nababa, ndeyababa. Zvikanzi, mama, ndine nhumbu yandinayo ndeyani? Ndeyababa. Ndeyadhedhi, asi kuti ndaitya kukuudzai because dhedhi vanga vakanditi ukataura ndinokuuraya kana kuita sei. Kumusha kwacho vaindiita mukadzi, vava kundiita mukadzi every day vachindishungurudza, but kuti nditaure, mama, ndandisisabvumidzwa kana kuonekwa ndakamira nemunhu apo. Ndairohwa kuti ndiende kana kwagogo kunotaura kuti gogo ndo zvazviri kuitika, vainditeera. Ndikada kuenda kumashopo vaiti handetese. Ndandisisina mukana wekuti ndidi nditaure. Saka mama, sorry yenyu, nokuti imi makushungurudzwa. Akataura izvozvo shuwa, ndikatanga kutochemawo, ndakutodii, ndakurwa. Zvikanzi, mama, sorry zvenyu, nhumbu yandinayo ndeyani? Ndeyababa. Saka inini Dhedhi vacho kana zvichiita kuti vati vasungwe zvavo, ngavasungwe zvavo. Dhedhi vavondiita mukadzi everyday. Ndandisisaziva kuti ndochirarama upenyu hwakaita sei. Chinyararo mwanangu, ndinokuregerera isi mhosva yako. Even ipo pano kuti mai Junior vazozvione izvi, anga aonekwa achidi achichema, abva avaexplainira chi nyaya yacho. Mai Junior vakati Ndobva ndinodi ndinovatsanangurira. Saka imi amai Ruvimbo munoda kuti zvifambiswe sei? Inini ndikutonida help yekuti muve vamiririri vangu, mundibatsire, asi inini musandiburitse pachena kuti nhau iyi takaimhangara inini nemukadzina wangu. Ndakuda kuti imi muve mamiriri vangu, mongoti Ruvimbo takangomuona achingofamba nechi nenyika, mundibatsirewo. Kana kuenda ikoko kumusha kwachona handisisina chiremera, ndiri kutotya kuti mwana wangu akataura kuti ndogona kuzviuraya, saka ndakutonida help. Pano pacho inini kutobuda akaenda parodha, ndiri kutogara ndakamuti Takatomutevera. Ndakatomutevera ndichitotya kuti mwana anogona kusunga mweya usiriwo zviganda pai mota. Handina kana ari kugara vese namai vacho, vanogara vachingochema. Mai Junior, zvaunondiona kudaiso, vane vachingochema Nekuti inini ndiri kubva musi weSande wacho. Ndakangorarama upenyu hwakaoma. Musi wazozviona metu vakamuti mbouya uone TV uri papi, uri mumba mangu, ndopakazoenda mumwe wacho vaonovaexplainirawo nyaya yacho yekuti Amai Ruvimbo, ndanzwa muchiti kana nyaya yacho yakufambiswa musabuditse pachena kuti ndini ndazvitaura. Muri kutya chii? Ah, inini ndinotya kushungurudzwa kwandaita nemurume uyu, asi mukava vamiriri vangu, ndinomira nemwana wangu Ruvimbo saamai vake vakamubereka. Asi apa pari zvinhu ndanga ndichitya kuti ndinoitaura sei, nekuti murume uyu ari violence inotyisa. Handiti aya Unondishungurudza. Chekutanga, ndosaka maona ndauya, tinokuvimbisai kuti munochengetedzwa nemutemo. Ende chiripo ndechekuti izvi zviri kuitika kuno kuHarare. Iye ari kupi murume uyu? Ari kwaMuriro. Ari kwaMuriro. Saka pari zvino hapana munhu anokwanisa kumuudza kuti nyaya yako yataurwa, yaakuzivikanwa nevamwe vanhu vasiri veukama. Saka kureva kuti imimi munenge makachengetedzeka. Ende sekutaura kwandaita kubva pekutanga, chinenge chingodiwa ichokwadi chamuri kutaura kubva pekuita se pekutanga. Handifunge kuti pane pamuchasangana naye makagara naye semagariro atakaita, pasina kana vanhu vemutemo. Izvozvo hazviiti. Ende handifunge kuti pane pamuchasangana naye pasina vamwe vanhu vachange vachikuchengetedzai imimi nemwana wenyu. Handiti sekutaura kuri kuita mukadzi wenyu, imimi zvauda kutiwo, sekutaura kwamaita kuti muda kumira nemwana wenyu, chiregai kuita pfungwa dzinge dzinge dzemwana wenyu. Hongu, zvinorwadza, ende muri mubereki, asi chikumbiro ndechekuti imimi chimirai saamai kuita kuti Ruvimbo asanyanyoenda panguva yakaomesesa, awane munhu wekutochemera, nekuti imi mukamuchemera kwaari, iye anobva anoti, "Honai, ndiri kushungurudza amai vangu, zviri nani nditese." Ndinomira naye. Ehe, ndo mashoko arikuda kunzikwa naRuvimbo chi pari zvino, kuti inini mwana wangu ndoita se ndinomira newe. Pese panenge pachinzi panodiwa mai, help inenge ichinzi iri kudiwa, mwana wangu ndinomira newe, nekuti iye akaramba achiona imimi muchichema, anoti zvino ndiri kutambudza amai vangu. Ndozvazvakutoitika, andizvozvo zvindiri kushungurudza mama, saka zviri nani kuti ndiende ndinozviuraya mama. Handimi kuzviona. Saka zvichada kuti imimi mucheme kana kuchema pamberi pake, zvakuda kuti muchimusimbisa saamai. Matanho ita se potorwa, poonekwa kunzi murume uyu anotorwa sei kuti asvike kunzvimbo yakakodzera inogara vanhu vanoabhiza vakadzi, inogara varume vanobata vana vadiki chibharo, nzvimbo inogara nababa vanobata vanasikana vavo chibharo. Handiti mukuzvinzwa? Chokwadi. Saka mati akabva sei kwaMurewa Ruvimbo? Ruvimbo Akatiza. Akatiza. Achienda kupi? Akaenda kwaZvimba, ndobva azobva kwaZvimba. Hanzvadzi yangu yakuti yamuti zveneruru, uchienda kumusha unotaurira mama kuti ndine pamwe. Ndopakaenda kuna sisi vangu semwana aitya. Ndizvo. Sisi vacho ndo vakazoya Vakazoya naye. nayeSande muno, vakati ndauya nemwana, mwana wangu akabatwa nani? Nababa. Nababa. Saka ini ndaona kuti nauyi kuti ndirambe ndakaichengeta ndinaye mwana kumusha uko hazvidii, Hazvinyatsoita. hazvibude. Ndakazama kumubvunza mwana, akanditi, "Mama, handina mumwe mukomana wandaiziva, nhumbu ndeyani?" Ndeyababa. Ndeyababa. Saka ndauya naye. Kuti tichizvionera pamwe chete kuti mwana zvoitwa sei, baba vacho kana vachisungwa vodi vosungwa. Eh, ndomubvunza ndada kubvunzira kuti mama Ruvimbo kuti muri kuda here kuti murume uyu aisungwe, nekuti vakawanda ana mai vamwewo vanoti a inini murume wangu hazvidi kuti asungwe, zvinova vana vanozara vachichengetwa naye. Ah, inini murume uyu ngaasungwe nepamusana pekuti inini wacho handina upenyu huri safe nekuda kwake. Murume uyu inini ndinoti nezita raJesu, ndinosumudza ruoko rwangu dai, murume uyu ngaasungwe. Asi ndazwa muchitaura nhoroondo yekuti kubva muchitanga kupinda mumusha memurume uyu, murume uyu aikushungurudzai. Hamuna here kumbonomumhangarira kumapurisa? Ende kana makazviita, pakatorwa matanho api? Inini ndakaenda kupolice station inonzi Rhodzi nevana vangu ava usiku mapast 1. Ndobva tasvika, bva taona paine mupurisa anga aripo. Mupurisa uyu akandinyorera tsamba, akati endai munomupa tsamba, mutaura kuti by 8 o'clock tikumuda papi? Panapa. Murume uyu neustubborn hwake akatambidzwa tsamba nemupurisa wasabhuku, because ndaitya kuti ndimutambidze tsamba inini, ndaitya kuti anondirova. Neustubborn hwake akabva bvarura tsamba iyeye. Ndobva zvangoperawo zvakadaro. Ndobva ndazodzokera futi second chance, vakanditi anzi endai kuofisi nambani kwaMurewo, asi kunodiwa mari kuti munoprintisa chi mafomu anzi chiiko eprotection order. Inini mari ndanga ndisina. Asi ndaingopota ndichingoti ndikamhanya ndikanohwanda apo, ndikamhanya ndikahwanda apo, ndikamhanya ndikahwanda apo, ndichidzoka kuchi kuvana vangu. Aitondishungudza murume zvakanyanya zvokuti chero even chero tiri panhamo zvatakaita izvo takaungana kudai seri semhuri, aitomutsa violence inotyisa kungondishungurudza. Aingoti pese pangofunga kungondishungurudza, aingondishungurudza. Chero ndikapinda mumunda chaimo chaimo kuti ndisakura asipo, aiwa achiona ndima yandinenge ndasakura, akaona pari padiki wondishungurudza. Senhau seizvozvizvi mwana wangu aenda, handina kumbobvira ndakaita zororo kana peace of mind. Pandakadeedzwa nasisi vangu vachinditi uyai kuno, ndofunga vaida kuedza kuti tipane zano rekuti mwana ataure kuti nhumbu ndeyani. Nosisi vangu vari kudharo nongasati vaziva kuti nhumbu ndeyani, vakazoziva vatomuno muharare kuti nhumbu ndeyani. Saka pandakati ana sisi vari kuti ndiite sei, ndiuye, murume uyu airamba kuburitsa mari yekuti ndikwire chi bhasi. Mari yandakauya nayo kunoku yanga itori $10 yandakapiwa chikwereti nemumu yandanda ndatonobhadhara anoteererana uyu grade 7. Ndopandakaona kuti kukurohwa kwandaita uru, nokuti takati takaenda kunorima, ndobva tadzoka, ndobva aenda kumwe kwaida unochekwa mari. Saka pakabva pauya munhu akabva ati ndinokubatsira kunocheka mari, javanga vasari. Ndobva ndasara ndichisuna place, ndodzokuya nemari iye yakandipa mari. Muenzi akauya, handiti unomuburitsa kuti ah, maita basa, tozoonana. Toti ah, imwe yacho ndasara, mozondipa, ndoda kubhadhara chi vana vangu chikoro. Ndobva ndatobuda gedhi. Saka yakabva uya achitinha mombe. The moment yakasvika achibva amisa mombe kudanga, ndobva anditi, "Ah, hamusati matsvaira, hamusati." Ndikati aiwa, ndiri kusuka. Kana ndapedza kusuka, mune raisi rimo ratapiwa katanga tichirima, tobika kapu kapu yechitoita sei, tonwa. Zvokuti vava next door ndishamisika vachitonda kutomhanya kudzimba dzavo ndichichema, ndarohwa, ndaita sei, ndarohwa. Zvikanzi wanoka pangu panapa vakadonha varohwa. Panoita in time ani kuzvona. Saka nguva iyoyo ka kandizoti chii chakaitika kana chii, akatondoramba. Ndatozivi ndakatozofefenurwa nevamwe vanhu vakanga vandiona ndichirohwa. Iye aenda kunodzora mombe, ndobva ndakangomuka, ndobva ndakwanisa kutora $10 iye, ndobva ndabuda, mbva ndatanga kuita sei, kumhanya. Ndakatobuda ndisina kana bhutsu kana chihembe yandakatotiza nayo, nditone madhaka itoriko kumba kwemwana wangu. Ndobva ndati ndoita sei? Ndobva ndafunga ndikati aiwa, inini ndikada kuenda kumapurisa ekwaRose ndakandomangara, pamwe zvinogona kushaya value. Ini chitega ndikwire bhazi ndiende, ndotoratidza mazi sei mune zvaari kundiita murume uyu. Nguva yareba achiramba achindiita sei, achindishungurudza. Inini ndakuita sei, ndakuenda kuhama dzangu dzitore matanho. Saka ndati vakabva vangondimisowo, zvinongoitawo simba raMwari, mwana wangu achibva angouya kuti chokwadi chibude pai pachena. Handingoziva dzimweni dzenguva pamwe kutondishungurudza kwaita mwana wangu abva kwanga kuri kuvharidzira unhu wani kuti ndisazoti akaabusa chi ehe. Ruvimbo, baba vakazviziva here kuti une pamuviri? Vakazviziva. Wakavaudza? Aiwa, ndo vakatanga kutozviziva. Vakatoinzwa nyaya, vakatovharavhara nyaya. Svikana mama kwemise muri kuvharavhara nyaya, svikanzi mwana wangu hana nhumbu. Vakatopopotera hama dzavo dzese. Vanga vazvinzwa sei? Tete wakauya kwandiri, bva wandibvunza. Ndisekusaziva, ndiri mwana mudiki, pachaitomboziva. Ndisatiri ndakatomboenda kumwedzi, tobva watanga kutondipopotera. Bva ndati achokwadi nababa wangu ndakaenda kumwedzi. Bva ndatobuda, bva ndatoenda kwandakatoenda, bva ndadzoka panext pedu, bva ndatonotondoshandoshandosha natete. Pandakadzoka mheni kwanga waenda, pawazodzoka futi usiku, ndanotora kangu kashamwari kangu kandairara nako, kandani mama munotora muite se murare mese. Ndopavakadzoka, bva wandishaya pamba. Bva wazodzoka makuseni vanhu vakanditarisa vana kuiona seyanzi nhumbu yemusikana inoita se inonetsa kuona. Ndangoti ah, handina nhumbu. Ndakuenda kuchikoro vanhu vaiti ndakapinda muklasi kana medhemu chaivo vaingonditi vamwe vanhu mwedzi wambudzi unoyi tizirai vamwe vanhu vakabatwa nababa muno zvinhu zvakandichaisa mufaro kana kuti ndikwanise kuudza mai vangu zvinhu zvakandiremera isingaiti. Bva kuona pano panogara mari bva ndatora mari bva ndatiza ndikatonokwirira distance obva panapo unopinda mutauni uku ndokwandikanokwirira ndichifamba nemusango sinombogeza kana kuita sei. Ndobva wazowana lift. Pandakakwira bva ndauya muparo bva ndadzengera mupare dzisingaite ndichida kutsvaga mapasenta kwazvimba ndopandakazoenda vamwe witi ko kwakanaka bva ndiri kutsvaga mapasenta kwazvimba bva ndirakidza bva ndakwira bva ndanonotambirwa ndopakanzi nehanzvadzi yamama wangu uchiita sechiomari udzokere kumusha pandakati ndidzokere kumusha ndopandakatanga kufunga ndikati ndakadzokera kumusha kwacho vanhu vanosvika vachinditi chi bva ndapfurira bva ndaenda kumount darwen mama wangu mount akatozvona dumbi ratokura ndopavakandibvunza pandati ndakambotanga ndichitsika tsika ndopandakazotora ndiri munhu kuti hapana kana munhu aimbozviziva zvaingondidya mumwoyo chero chikwati saka ndibobongo vakambotora advantage rekuti ndakamborepwa pamwe ndo advantage vakambotora here asi zvaingondidya mumwoyo ndandakufunga kuti ndinauka kana nyaya yacho yatongobva ndakadaro nandidi kunyepa ndaingoti ndangozvora ndokupedza solution noti hapana chaicararamira nyange upenyu chaiwo ndaisatomboona hapana kwaimboenda kutozviura ndetundokupedza solution nokuti baba ubva vachitishungurudza kubva ndiri grade 2 hapana pambambo nemufaro pambo wekunotora kuti haugoni chikoro ametotoda kuti munhu agone osvika papoindi ipi kuti munhu anzi akugona chikoro chinhu chechikoro zvine zvipo zvikuru zveupo titaigona kusvika pakurutsa ropa nababa ivava. Naye Ruvimbo pane pandanzwa pandinokumbira kubvunza wakamborepwa? Eh. Wakarepwa nani? Ndakarepwa nemukomana aifudza mumba pedu mambo asipo ashedzwa kuHarare kunoku. Negore ripi? Ndi 2020. Akabva atiza kuenda kuSouth Africa. Akabva atiza kuenda kuSouth Africa. Mukomana wacho. Eh, takatonomangara kesi yacho. Yeah, kesi yacho itori kupolisi. Oh, okay. Saka handi Ruvimbo wanzwa amai vachiti ndinokuregerera. Wanzwa vachitaura izvozvo? Ndinomira newe mwana wangu, haisi mhosva yako. Handiri kuzvinzwa. Hana ndafunga hangu kuti uzvoya solution. Handitiri kuona mama ava. Rudo rwavatoita kwauri kuti vatore baba Kurwadziwa. vakubatsire kurwadziwa. Through nekutsanangura kwandakaitwa amai tu mararamiro angu nemagariro angu nemararamiro andinoita newe nemhuri yangu. Ndofunga nezuro hanzvadzi yako Leva akakuudza kuti Ruvimbo baba ava kana vakavharirwa tinototenda kuti tichengetwe naamai vedu Ende neupenyu taura hwavanorarama. chokwadi zvazvaiitika upenyu hwese. Zvotide mukomana wacho ari pano nezuro ndakasvika pakuchema vachitaura vana vese zvikanzi mama takabvira kare tichishungurudzwa nababa zvokuti nyangwe dei kutoita vana inini kana vana dhedhi vakasaita action ini ndichanomhan'ara nehanzvadzi yangu tiri two because baba ava vari kutidi vari kutishungurudza. Ndakarwadziwa nemashoko aitaurwa nevana muno munezuro handidi kunyepa. Vaiti vakabata kurova vana ava ndikarandutsira vana vangu ndairohwa zvekare. Ndikada kuti ndingotaura chinhu ndairohwa. Upenyu hwangu nevana vangu hauna kubvira hwakaita safe kubvira pana Ruvimbo Leroy John nanhasi. Zvekuti mukasvika pamba pangu muchiita kunge muri muenzi muda kuongorora. Vana vangu vakasvika kudai vachibva kuchikoro havana mufaro vanoti kanenge kakutotya. Vanotozoita rufaro kana taitoita tsika yekuti kana vachinge vasipo vari kubhawa tikabika sadza. Ruvimbo aibika sadza kuma 4 todya vana vangozvifarira. Ini ndikatoona kuti ndarohwa ndaikwanisa kupukunyura. Ndomhanya. Rimwe gore Ruvimbo ngaataura kuti ndakatakanurwa nani kana ndakuda kufa. Vakatakanurwa nemumwe mumwe mupurisa anogara mudare medu anonzi Bashami ndopavakamurova vamurova ndopavakandobashami vanotovatya vana kana titori next door asi ava hapana munhu anokwanisa kuvatsura pozotova nemweya wechimhondi vaitomboda kubaya mama nebanga nepapasina kamukomo kamunin'ina kangu kadiki kakazotanga kuchema kakamira pamusiwo ndokaita kuti amai vangu apone dai amai vangu akafa tiri nherera pamusaka pababa ndazondidaifuta. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.